pamusoro wechangami. Nyaya yangu ndeyemombe. Yakazopinda 2023 ikatongwa pano namambo ikazi ndipiwe ng'ombe yangu nemurume yenyu. Saka pamazuva apera anaya ndokuzoona sabhuku wangu abva asvika kumba ikanzi arudiwa kudanga revava. Sabhuku akauya nevadare vake, ini nikabva wapaomba nemudzimai vangu tikavasvikira ava padanga payapa. Ikanzi sabhuku ng'ombe yandoda kupa mironga ndeiyo. Sabhuku aripo kang'ombe aka kamhuru kari kuyamwa handiti. Tikati sabhuku ona shuwa kamhuru kaka kanobva sei pana amai wako zvamauyawo mimi wadare ndibatsireiwo. Madare wese waibva wataura pachezva kuti ano bambo vaiitika kuti mhuru iyi inobva sei pana amai wayo izvozvi iri kuyamwa kana kutaura kwatiri kuita. Tamboti garei yazotsvagwa imwe kudanga romwe munhu ndaona sabhuku auya tikanzi handei kudanga ukoko toenda kudanga kwekwe tasvika toona mhoo isisagoni kana nekufamba ba kana kuti tifungidzire kuti zvinhu izvi zvine rudo mukati here kana kuti zvaze kugumbuka here kuti mambo akaitirei kuti iwowe unofanira kubhadhara ng'ombe yemunhu. Ndati iyo wadari nditaritireyo ng'ombe yachiri kutaura wotondeendeye ng'ombe iyi handina chokwadi kuti ichaita. Ngati sabhuku inini manyu ngwere bakaindura matungotenderera ini nyaya yangu ngaidzokiswa kuti kuna mama kuti tatoziona zviri kuitika izvi kuti hakuna future mberi uko. Sabhuku ndokubva adzokesa kuno nyaya yacho. Nyaya iya yadzoka bamba wabva wapuwa samonzi yapuwa manje ndoyaita kuti tiuye panapa nhasi. Hazvina nepikicha yekuti munhu ari kuzivawo zviri kuitika. Sabhuku ari apo. Right, sabhuku tokoda kuti tizoti uyu murume utaure nyaya kuti mombe dzari kupiwa dzini. Makaiona here mombe? Mombe yekutanga imhuri yayamwa chokwadi. Yechipiri yanga yadzikira ng'ombe yona. Asi ini ndakapawo madecision 2 kuna samapfurira. Ndikati samapfurira honai ng'ombe iyi inini ndiri witness muyananisi handiri kutonga nyaya yakatongwa nemambo. Madi kutora ng'ombe iyi moitina moenda kuratidza mambo kuti ndoda kupa mironga ng'ombe yake iyi asi uri kuramba. Mambo opawo decision 2 pikicha ing'ombe iyi muende nepikicha yeng'ombe yacho kuna mambo kuti mambo onai pikicha yeng'ombe iyi yandiri kuda kupa mironga asi mironga uri kudini uri kuramba. Hapana kuita 2 days ndakazonzi ng'ombe iyo yauramba. Ndakaenda kudanga kuya kune munhu anga uri kutaurira naye neng'ombe ndikati ng'ombe iya mazoiuraya zvaita sei kazi yapedza magadheni 1 ndopakagumira nyaya yacho. Ko nyaya yemari chiunisa pamari chii? Pamari wakataura vamironga wakati ng'ombe yangu kazi ng'ombe iyi yanga isiri yangu ndeyo vatete vake anzi vabedridden kwamurevo. Ng'ombe iyi vakaitenga 450 for sure rarizi mhoo kusaizoziva kuti breed yakaita sei. Saka vatete vacho vakati vari kuda mari 450. Ivo vamironga wakati mari iyi yatiri kutaura ndiyo yatakatatenga nayo ng'ombe iyi. Kana muchida ndokwanisa kuenda kune munhu watakatengera ng'ombe unokutaurirai for sure kuti ng'ombe iyi ndakaitengesera mironga nemari yakati. We cannot base on nyaya yekuti ndakaitenga mombe 450. Vanhu vakawanda vakatenga mombe 500 asi izvi zvakuitengesa 250. One, ukataisa mombe yacho the current status haichaenderani nepayakatengwa. 1. 2, nguva yawakatenga iwewe US dollar nga riri easy to get as compared to now. Saka ungadi chinhu chawakatenga 2021 ufanira kunzi price iyo neizvozvo asi kuendera. Then dare rinoivutika tino kama mari dzatotarisira kuti kana totaura nenyaya yekuti mombe average yedu price imari yakati hatizofuriba because tiuzwa kuti mombe dzakawanda izvozvo izvi tiri kudzwana nerenji yakati. Saka izvo renji yatikutaura nezvayo it has to be 300 to 350. 300 to 350, that one is okay. But it's also 450, 500, that's all Brahma.
Saka ndo panoitwa choice ipapo kuti vakuru ava kana vari kubhadharai mari vakuru kana mubhadharai mari bhadharai 350 kana musida kubhadhara 350 motsvaga mombe inogutsa maziso. Ukaona zvati sabhuku ati yanga iri kuyamwa uyu ati yanga iri kuyamwa pamusoro changamire mambunda mombe yari kutaura kuti idiki shuwa yanga iri diki yanga iri kuamwa aibva aramba right tauzomupa huru yacho yanga kutopukanya magadheni ana kuti yanga yakuraba mukaziva ng'ombe iri unesai mupukanya magadheni yanga itori ng'ombe yakandobara kunga kairi manasa kupazwa yakabara kairi asi amabhonzo ega ega kupukanya magadheni isai nenzara kwanga kuri kutadza kuchengetwa zvimwe zvacho hazviiti. Ngatingobatsirane baba, ngatichingoite zvinhu zvokuti nyaya iite sei ipere. Tsvagai iri mari kana kuti tsvagai mombe iri nane. Kana muri kuti hamusuesa kurisana zvakanaka musuye mune maona muri mombe mofonera vakomana totuma vakomana vaona mombe yacho then opasisa mombe iyo. Asi zvokuti oyo wakatoesa kutenga mhuru unoesa zvakuti mhuru iri kuyamwa womire pamberi pedare rino ubva zvoti ezvo zvanana pa mhuru iri kuyamwa uri utii manje uri bvatirakidza unhu hwako. Iwe wanga wamboendesa mhuru sei uri zvati mhuru. Aiwa zve izwa chama chinhu chikazi mhuru imhuru nyangwe ukati bhorani ukati Albert Nengazi ukati Brahma ukati chii mhuru hunobva pekuti uchiri kuyamwa hausati wakuzviraramira wega ndopanobva umhuru ipapo. Kana mwana ukazi baba nekuti mukomana zvakafanana here. Kana ukazi uri mukomana it means kuti uchiuda umwe munhu kuti akuchengete hauchati wakwanisa kuzvichengeta. Asi ukazi baba it means haukwanisa kuchengeta vamwe vanhu. Ndo difference yababa nemwana nemukomana. Saka mhuru iya yamakaendesa iyi ndakuipa zita racho chaiyo chaiyo iyo yechitu yokupanya magadheni ndiwo anonzi madhokoza. Yakabuda mabhonzo kunze dhokoza nekuti kana ikafamba kusvika parodhi apo makumbo achafambi straight afamba ari kupesana kudaiko mbabvu dzine dzichionekwa musana wese wakadini wakabuda kudai. Saka unonge wakutorawo mombe yakada uchitoda kushandisei. Dai maidai kuzotarisa dai makabvunza kuti payakaurawo ndewakatenga yakabudisa makgs mangani pamakaiuraya wakatenga yakabudisa makgs mangani. Watoikiriya kudhara kuti mushama wawo hachaita bambo mufakazi pamakaitema mombe iyoyo yakabudisa makg mangani. Paakaramba mironga muridzi wakabva atora mombe yake hatisisu takazoitema. Muridzi uyo tatatengera yanga iri yekutotengawo. Saka mamusina kutenga kana muridzi akatora mombe yake mamusina kutenga. Takatoda mhuru iyoyo. Unotengeserwa nemazisano noti chinhu chindikachitora ndikanosvika nacho chiri vari tengesera chinhu chaexpire. Izvi akamatona kuti arrangement yenyaya zvitaura chiro kuti munhu watatatengera wakabva atora mombe yake muri utii. Saka mamusina kutenga mamunoita sebentopu aitsvaka kwekurasa asi chimuona imi ukaona munhu akuita swap and top nemombe yabereka ka2 zvibva zvatokurakidza kuti mombe yabereka pa2 hapana chinhu iskrepa swap and top yemombe wobereka mhuru apo vari kuti mombe yacho yaiba. Aiwa ngatiite zvinhu zvipere nyaya ingaipere. Identify mombe kana kubhadhara mari pamukuidentify mombe nyaya yagarisai ngaiti by end of October tinge mune mautaura kuti mari yamabhadhara kana kuti mombe yabapi zviri nani. Kana muti imombe
tengesa iyo chite 300 mbadala iri mari right and the next musasaone namiyo kutshala mungu tengesa iyo wana macho wana macho